Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai kuchechi yedu yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Tinoimba makauya nesvondo rakanaka, uye Mwari wari kuropafadzai pamuri kunamata. Mwari wari kukunzwai minamato yenyu. Haleluya. Nhasi unotoda kunamata tichinamatira nyika yedu. Patinonamatira nyika yedu hatingonamati kuti zvinhu zvingonaka munyaya dzezvemamiriro ematongerwo enyika kana kuti ezvemari, asi tinonamatawo kuti kunyange vanotonga nevari munzvimbo dzeutongi vazive shoko raMwari, vatendeuke, nokuti chinangwa ndechekuti mweya yese ndeyaMwari, inofanira kudzoka kuna Mwari. Saka nhasi unotodawo kunamata tichinamatira nyika yedu, vakuru vedu, kuti vavo vanoziva shoko raMwari. Shoko raMwari risvike kumakurukota ehurumende, risvike munzvimbo dzese, muzita raIshe Jesu Kristu. Ngatinamate. Baba, tinokutendai nokuti makatipa mukana wekuparidza shoko iri kunzvimbo dzese. Tinotaura kuti shoko renyu riwe rinozikanwa mupariamendi yedu, shoko renyu riwe rinozikanwa mumakurukota ehurumende, rizikanwe muvashandi vehurumende, rizikanwe muzvipatara. Vanhu vazhinji vaporeswe, vadzikinurwe, vazive shoko raMwari, vaponeswe, vazive Mwari, kuti mweya yavo iende kudenga. Muzita raIshe Jesu Kristu tinonamata Baba, nokuti nguva yamakatipa iyi tinogona kuzviita muzita raIshe Jesu Kristu. Haleluya. Toda kunamatawozve. Toda kuti tiwe tinonamata kuti pese patinenge tiri, shoko raMwari, chiedza chaMwari chinenge chichioneka. Pese patinenge tiri, patinoparidzira vamwe vanhu, vanouya nokuti vanoona chiedza chiri matiri. Muzita raIshe Jesu Kristu ngatinamatei. Baba, tinokutendai nechiedza chamakatipa mukati meshoko renyu. Tinokutendai Baba, nokuti Zimbabwe haigari murima, hatisiwe rima. Tinokutendai kuti zvikoro zvedu zviri muchiedza, zvipatara zvedu zviri muchiedza, nokuti shoko renyu makariunza mukati menyika ino kuti vanhu vaponeswe. Muzita raIshe Jesu Kristu tinokutendai kuti mhuri dzakasiyana siyana dziri kuponeswa neshoko renyu. Tinokutendai kuti vanhu vakasiyana siyana vari kuponeswa, uye nzvimbo dzakasiyana siyana dziri kuwana shoko renyu. Muzita raIshe Jesu Kristu tinokutendai Baba. Haleluya. Toda kunamatazve zvino, toda kunamata kuti patinonzwa shoko raMwari richiparidzwa kwatiri, mwoyo yedu iyo inozaruka kuti tikure kubva mushoko iroro. Ngatinamatei Baba. Tinokutendai neshoko renyu pariri kuuya richiparidzwa nhasi kwatiri. Tiri kukura, tiri kusimudzirwa, uye tiri kuenderera mberi muzita raIshe Jesu Kristu. Ribo mashaka rabo masike ribo para mazotoria maka santori maka shika rabo Baba santa raboko zotoria maka santa rimoko shikeria moko zotoria maka santo parimotoria baka santa rabo Baba shika. Haleluya. Tinotenda. Tichanzwa kuerengwa kwechidzidzo chedu chanhasi cherhapsody, uye mushure mezvo patichaenda tichiimba nekurumbidza Mwari wedu, toda kuti tese tibatane patinenge tichiimba tichirumbidza Mwari, uye tichanzwa kuparidzwa kweshoko ranhasi. Haleluya. Chidzidzo cherhapsody svondo 25 chikumi 2017 tinochipiwa namufundisi Chris. Musoro weshoko unoti kushanda kweshoko ravo. VaHebheru 4:12 inoti nokuti shoko raMwari ibenyu, rine simba, rinopinza kunda munondo unocheka kumativi maviri. Shoko raMwari rinoshanda, harikoniwi kuita zvarinotarisirwa kuita, rinogwinyisa, rinogadzirisa zvinhu. Izvi ndizvo zviri kutsanangurwa mundima yatavhura nayo. Asi munhu anogona kuita kuti shoko iri risashanda muupenyu hwake. Izvi zvinoitika kana akasaritenda, zvinoitikawo kana akasaita zvarinotaura. Izvi ndizvo zvatakaratidzwa naJesu. Tinozviverenga muna Marko 7:13. Jesu vakanga vari kutuka vaFarisei.
VaFarisi vaikoshesa tsika dzavo, vakanga vasingakoshesi shoko raMwari. Nokudaro, shoko iri harina kugona kushanda muupenyu hwavo. Vamwe nhasi vanokoshesa shoko raMwari kushanda mavari. Vanhu vanoita izvi vakawanda. Havazivi kuti shoko raMwari rinoshandiswa sei. Ivo vanganzwa havo shoko raMwari, asi havazivi zvokuita naro. Mwari ndivo vakatipa shoko ravo. Vanoda kuti tirishandise, vanoda kuti tibvumirane navo, vanoda kuti tiritende, vanoda kuti tirarame mariri. Saka iwe unofanira kudavira kushoko iri. Shoko raMwari rinokuratidza mamiriro ezvinhu. Iwe unofanira kutaura zvarinenge rakuratidza izvi. Unofanira kuzvitaura nemuromo wako, ndiko kudavira kwaunoita kwariri. Izvi ndizvo zvatinoratidzwa muna vaHebheru 13 ndima 5 kusvika 6. Ndima iyi inoti, nokuti iye amene akati, naizvozvo tinotsunga moyo tichiti. Utano hwako hunogona kunge husina kumira zvakanaka. Iwe unogona kunge uchida kugadzirisa izvi. Ko chii chakataurwa naMwari pamusoro pedambudziko iri? Mhinduro tinoiwana muna vaRoma 8 ndima 11 inoti, zvino kana mweya waiye wakamutsa Jesu kuvakafa uchigara mukati menyu, iye wakamutsa Kristu Jesu kuvakafa uchaponesa miviri yenyu inofa nomweya wake unogara mukati menyu. Iwe unofanira kudavira kushoko iri. Unodavira nokutaura uchiti, muviri wangu wakapiwa upenyu, wakaupiwa namweya waMwari, mweya ava vanogara mandiri. Nokudara ndinoramba kuchengeta zvirwere mumuviri mangu, mweya mutsvene vanoisa upenyu munhengo dzemuviri wangu dzose. Unofanira kushinga kutaura kudai. Kuda mari yanga iri kukunetsa. Muna 2 vaKorinde 9 ndima 8, Mwari vakati vanogona kukuwanzirai nyasha dzose, kuti nguva dzose muve nokuringana kwose pazvose, kuti muwane mabasa ose akanaka. Saka iwe unofanira kudavira uchiti, nyasha dzaMwari dziri kushanda mandiri. Nyasha idzi dzinoita kuti ndiwane mari. Ini ndine mari yakawanda. Ndine mari inondikwanira. Ndine imwe yekushandisa pane zvimwe. Ndinonzwisisa nyaya dzemari. Ndinonzwisisa nzira dzekuwana mari yakawanda. Saka unogona kunge uri mudambudziko. Izvozvo hazvina basa. Shoko raMwari rinogona kukubudisa mudambudziko. Ndiro roga rinogona kuita izvi. Shoko raMwari rinovimbika, nderechokwadi. Saka nzvera magwaro. Tsvaga kutaura neshoko raMwari pamusoro pezvinhu zvako. Shandisa zvarinotaura izvi. Zvinhu zvako zvinozonaka. Shoko raMwari rinogona kuvimbwa naro. Rishandise. Namata mumashure mangu uchite, shoko nerutendo riri mumwoyo mangu, riri mumuromo mangu. Shoko iri ndiro rinogadzirisa zvinhu. Rinopinza kudarika munondo unocheka kwose. Saka zvinhu zveupenyu hwangu zvinondibatsira. Zvinondibatsira kurarama upenyu hwandakarongerwa naMwari. Ini ndinorarama mushoko raMwari. Nokudaro hapana chingakonesa kubudirira kwangu. Haleluya. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti vaHebheru 4 ndima 12 naIsaya 50 ndima 10 kusvika 11. Mwari wakuropafadzei. Tinomutendao Mwari wakanaka, tinomutendao Mwari wakanaka, tinomutendao Mwari wakanaka, Mwari wakanaka kwandiri, ninomutendao Mwari wakanaka. Mwari wakanaka.
Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu wechechi yeChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona. Ndinovimba uye ndinoziva kuti makava nesvondo rakanaka, makaropafadzwa zvikuru. Tinofara nokuda kwaizvozvo. Ranga riri svondo redu ranga riri kusangana vafudzi vedu kuLagos pamusangano mukuru wanga uriko pamwe chete neICLC, musangano wevakuru nevatungamiriri vemapoka. Haleluya. Saka tinoziva kuti tichipedza svondo irori saizvozvi, nokuti misangano iyoyo iri kutopera kutaura kwatiri kuita uko. Tichipedza svondo irori saizvozvi, zvinhu zvikuru zvaitika pakati pedu, mukereke medu, muchechi medu. Tava kufambira mberi zvakanyanya nemabasa edu mumachechi edu. Haleluya.
Ndoda kuti nditore mukana uno zvekare kutenda mutungamiriri wedu mufudzi Chris Oyakilome vanotipa mukana wokuti tisangane pamwe chete panyamato iyoyi tichinamata pamwe chete. Tinovatenda zvikuru. Ndivo mutungamiriri wedu, ndivo muprofita wedu, ndivo baba vedu. Haleluya. Tichiri mumwedzi watiri kunyengeterera, watiri kunamata nokunyengeterera vamwe. Ndinovimba kuti muchiri kumhanya neshoko iro rechiprofita, ibasa ratakapiwa naMweya Mutsvene. Haleluya. Ndoda kuti ndidzokere pachidzidzo chatakatanga pasvondo rakapfuura. Kana muchiri kurangarira, tine chidzidzo chatakatanga. Ndakati shungu dzangu nechishuvo changu ndichigovana nemi pachidzidzo ichochi ndedzokuti munzwisise basa renyu muimba yaMwari. Ndakaverenga muna vaEfeso 2 ndima 19. Regai tiverenge ipapo zvekare. Kwanzi naizvozvo hamuzati muchiri vaeni navatorwa, asi vobwo pamwe chete navatsvene neveimba yaMwari. Hamuzati muchiri vaeni navatorwa. Haleluya. Ndo tsananguro yaunopiwa naMweya Mutsvene kana wakazvarwa patsva, kana uri muKristu, wava muchechi saizvozvi, hausati uchiri mueni, hausati uchiri mutorwa. Takatsanangura pasvondo rapfuura, takatsanangura chatakanyanya kusimbisa pasvondo iri ndechokuti wava nekodzero nokuti wava webwo, wava mwana wemuimba yaMwari. Hauchisiri mutorwa muimba yaMwari, uri mwana waMwari, wakazvarwa naMwari, waakugara muimba yaMwari. Nemhaka yaizvozvo wava nekodzero. Takatora nguva tichitsanangura pamusoro pekodzero dzawava nadzo. Wava nekodzero yokurarama uri muutano hwakanaka. Yava kodzero yako, hachisiri chishuvo. Hauchisiri kufanira kudemba kuna Mwari kuti Mwari deno mandiporesawo. Wava nekodzero yokugara uri muutano. Takapa muenzaniso womwanakomana wakarasika. Tikati mwanakomana uyu akakumbira baba wake akati ndipei pfuma yangu ndiende ndinozvidyira ndiri ndega. Akapiwa pfuma yake yose, mugoi wake wose, akaenda akanoparadza pfuma yake, akapedzisira asisina chokubata, ane nzara yega yega, akarangarira kudzokera kuna baba vake. Adzokera wakasvika achiti aiwa, chiregai kundibata somwana, ndibatei somuranda, somumwe wavaranda venyu. Asi takaona kuti baba havana kugona kuita izvo, nokuti hazvigoni kuti mwana wakazvara umubate somuranda wako. Hazvitori nabasa nokuti mwana uyu akatadza zvakadii kana kuti ane mhosvo dzakawanda dzaakaita zvakadini. Aiwa, anongori mwana. Kana ari kurangwa unongorangwa, asi unorangwa somwana, haarangwi somusungwa. Unorangwa somwana. Saka takaona kuti baba pavakanzi nomwana uyu nditorei somuranda, baba vakati aiwa, handigoni kutora somuranda, uri mwana wangu. Ndokutorayira varanda, zvikanzi imi varanda imi, chiurayai, tsvakai mhuru yakakora mumurayire, tsvakai mhete, mugezesei, mupfekedzei hanzu dzakanaka, mumuise mhete muchigunwe chake. Haleluya. Ndo zvakaitika nemhakei, nokuti kana uri mwana une kodzero, kodzero idzo hadzisi dzokudembera kana dzokukumbira kana dzokupemha kana dzokudini, hadzisi dzokumanikidzira. Une kodzero. Saka iwewe wava nekodzero yokuva noutano hwakanaka. Ziva izvozvo. Wava nekodzero yokubudirira zvinhu zvaunoita pamabasa ako. Ndinoziva vamwe vakawanda venyu mune mabasa akawanda amunoita. Vamwe kuda munorima, vamwe munosevenza kumabasa amunosevenza, vamwe mune zvamunotengesa, vamwe mune kushingaira kwamunoita muchitsvaka zvinhu. Wava nekodzero yokuti zvinhu zvaunoita izvo zvibudirire. Hauchafaniri kuita zvokuvata wakasunura uchichema kuna Mwari kuti nhai Mwari deno maita kuti zvandinoita zvibudirire. Aiwa, wava nekodzero yokuti zvinhu izvo zvibudirire. Wagona kurayira zvinhu izvo kuti zvibudirire. Ukaona chinhu chinoda kukanganisa, ukaona dhimoni rinoda kukanganisa mabasa ako amaoko, richida kuti pashayiwe chimuko pamabasa ako amaoko, wava nekodzero yokuti iwe dhimoni ibva ipapo, enda nezita raJesu Kristu, nokuti zvandinoita zvinofanira kubudirira. Ndava nekodzero yokubudirira pane zvandinoita. Wava nekodzero yokugara uchifara uri murugare. Siyana nekuswera wakasурuvara uchinetseka mukati meupenyu hwako.
wava nekodzero yekugara wakafara. Mufaro yavakodzero yako kusafara kuda, kusuruvara kuda, kuswera uchitemwa nomusoro nokufunganya kuda. Ramba upenyu ihwohwo, zvidzidzise nokuzvijaidza kurarama upenyu hunorugare. Ndinoziva kuti vazhinji vedu tana makore akawanda tisingazivi upenyu hunorugare, asi ndosaka wakaponeswazve, ndosaka wava mwana waMwari, kuti uchidzidzawo kurarama upenyu hunofefetera, hwakatonhorera, husina zvinotemesa musoro, hwaunongoti kana unoda kuvata unongovata upedzi chiuya uchimuka mangwana kwaidza. Ndo zvawakufana kutsvaka nokuvavarira, ndo upenyu hwawakufana kuvavarira ihwohwo. Haleluya. Asi pachinambo chekodzero, mwana mumba une basa raanotarisirwawo kuita. Mwana mumba haangori nekodzero chete. Uyu wava weimba yaMwari, hauchisiri mutorwa nomuyeni, wava obwo. Kana wava obwo, wavawo nebasa muimba imomo. Izvozvo haufaniri kuzvikanganwa. Ndozvandoda kuti ndingokusimbisirai zvekare nhasi kuti wava nebasa, wava nezvinhu zvaunotarisirwa kuita muimba yaMwari, nokuti uri mwana waMwari. Haleluya. Hazvichisina kunaka kuti ungogara wakati tekeshe usina zvauri kuita muimba yaMwari. Unenge uri kutokanganisa. Zvakafanana nomwana unongogara, unoda kungonzi chiuya udye, unoda kungonzi chiuya udai, unoda kungomuka achienda, haawaruri paavata kana kuwarira paavata, haadi kusuka ndiro, haadi kunorima navamwe, haadi kusakura, haadi kutumwa kuchitoro kunotenga zvinhu, haadi, unoda kungogara chake, kunoda kungodya chete. Mwana werudziye, wava webwo. Muyeni yega ndiye unonzi regai akagara tichimuurayira huku, tichimubikira, tichimupakurira, tichimupa chikafu. Muyeni wega, uye muyeni wezuva rimwe chete. Kana akatoita svondo rese tinaye, wakutofana kutopindawo nesu mundima. Ndo zvatinoziva izvozvo. Saka iwewe wava nezvinhu zvawakutarisirwa. Ndoda kungokuudzai zvimwe zvezvinhu zvaunofana kuitwa muimba yaMwari. Wava kutarisirwa kuunzawo vamwe vanhu kuna Mwari, kuparidzira vamwe vhangeri. Usati aiwa ine ndine vhangeri shoma randoziva, iroro shoma inda unoudza vanhu. Bhaibheri rinotitaurira pamusoro pomunhu wakaporeswa naMwari, wakaporeswa naJesu Kristu, adzingwa madhimoni ndokusunungurwa. Wanga ana madhimoni akawanda, asunungurwa kudaro. Jesu akuda kutevera Jesu akati aiwa enda kuvanhu vokwako unovaudza nokuvaratidza zvinhu zvikuru zvawaitirwa naMwari. Anga asati ane gore asunungurwa naJesu, asi wakabva atopuwa basa ipapo. Achipedza madhimoni achidzingwa maari akanzi tatokupa basa, chinda unoudza vamwe. Iwe kana wakazvarwa patsva wava nebasa rokuudza vamwe. Uye ndoda kutaurirai kuti pamugovera unouya, musi wokutanga wachikunguru, mufudzi Kristu vakatotitaurira kuti mugovera iwoyo tichange tine basa rokuunza vanhu kuna Kristu. Munharaunda yauri iyoyo tsvaka vanhu vaunongoudza, chero kungovakoka, kana usina zvimwe zvaunogona kuvaudza, ingovakoka kuti uyai tizoita munamato pamwe chete. Mopinda munamato pamwe chete navo, watoparidza, watofambisa vhangeri, watoita chimwe chinhu. Iye akanzwa vhangeri iroro, unogona kutoponeswa, unogona kutozvarwa patsva. Asi kana wakunzwisisa zvimwe zvinhu pamusoro pevhangeri, tsanangura zvaunoziva izvozvo, vanhu vaponeswe. Saka unza vanhu kuna Kristu ibasa rimwe rawakapiwa. Haleluya. Chimwezve, mari yako yava kufanirawo kushanda muimba yaMwari. Vanhu vazhinji vanonetseka kunzwa izvozvo, vanoda kuti taurai zvimwe zvese kuchechi, asi mari musabata nezvemari. Aiwazve, ko uri mwana werudzii, watova muyeni, munhu asingafariri kuti mari itaurwe muchechi, munhu anozviona somutorwa muchechi. Uri webwoka, chechi ndeyako, haisi yananhingi. Vananhingi vauri kuti ndo yene chechi ndiyanani. Muchechi ndo maunowana mukana wokuti mari yako igone kushanda, igone kushandira Mwari. Saka patinotaura pamusoro pezvinhu mabasa atinoti tsigirai, isai mari yenyu muchitsigira, chiita saizvozvo. Mupiro wako ngauchiuyawo kuchechi. Usangoita nhengo yechechi isina mupiro wainounza kuchechi. Paunowana ipapo, kana usinawo hauna ndizvozvo, asi paunoiwana ipapo, wona kuti imwe yacho yashandawo mimba yaMwari. Rava basa rawava naro, chinhu chawakutarisirwa naMwari. Uye ndoda kutokurangadza ipapa kuti pasvondo inouya takatotaura kuti isvondo yedu yesungano.
kureva kuti sungano yedu iri pai, sungano yedu iri pakufambiswa kwevhangeri. Tinorifambisa sei vhangeri? Tinorifambisa nemari. Tinobhadhara mari kuti zvinhu zvakawanda zviitike. Tiparidze pama-TV, tiparidze pamaredhiyo, titsikise mabhuku okuti vanhu vaverenge, tiite mavhuserere, titsvake nzvimbo dzokuunganidza vanhu, tichiita mavhuserere. Zvese izvozvozvo chibatanawo nazvo, chirega kusaririra. Muno chechi yedu yeChrist Embassy ino ichechi yakaropafadzwa zvikuru, nokuti tine zvinhu zvikuru zvatinoita zvinobata upenyu hwavanhu vakawanda. Dhora rako iro rikapinda mumabasa iwayo, wakutoziva kuti ndatobata vanhu kuAmerica, ndatobata vanhu kuIndia, ndatobata vanhu kuAfrica yese, kureva kuti dhora rako iroro rinobata pakuru nemhaka yekuti tine mabasa makuru akawanda atinoita. Saka ndo rimwe basa iro. Mari yako inofanira kushanda muchechi. Haleluya. Rimwe basa, fambidzanawo nevana vaMwari, nevana vaMwari vababa vako muchechi. Ibasa raunofanira kuita, nokuti paunofambidzana navo unenge uchikurudzirana navo nokusimbisana navo, vachivandudzika. Vamwe vanenge vakaneta pamweya pavo, asi paunofambidzana navo uchiwirirana navo, uchiita ukama navo, unenge uchivakurudzirawo, iwe uchikurudzirwawo, muchibatsirana saizvozvo. Ibasa rawava naro. Usangoti haini shamwari yangu ndochita kwachiya chiri apo. Wava muKristu, wava mwana waMwari, wava mutsvene, wava temberi yaMwari. Saka waakufanira kufambidzana nevamwe vana vaMwari pamwe chete nokuwadzana navo. Haleluya. Rimwe basa zvekare randoda kukuudzai, mabasa acho akawanda aya ndiringotaura. Rimwe basa zvekare nderokuti unofanira kunyengeterawo pamwe chete navamwe muchechi. Tine minamato yatinotumira pasvondo rega rega yatinotumidzirwa ana mufudzi Kristu. Zvinzi ngatinamatire zvakati, ngatinyengeterere nyika dzakati, ngatinyengeterere hurumende dzedu, ngatinyengeterere vaparidzi vevhangeri navashumiri vevhangeri pasi rose. Ngatiite izvo. Batana pamwe chete nesu. Ibasa raunofanira kuita. Batana pamwe chete nesu uchiita mabasa yawo, tichinyengetera pamwe chete, tichinyengeterera zvinhu pamwe chete. Ibasa raunofanira kuita. Usangoregera minamato ichingokupfuura svondo rimwe nerimwe. Batanawo nesu pamwe chete. Ibasa iroro. Uye kupinda minamato sezvizvi nderimwe basa raunofanira kuita. Usarovha chechi. VaHebheru 10:25 ndai munoverenga ndima iyoyo inotaura kuti musaita zvinoitwa navamwe vanhu vasinganatsi mukurarama kwavo, vasingafariri kuungana pamwe chete navamwe vachinamata. Patinotumira minamato sezvizvi, pinda munamato iyoyo, zvitsaurire nguva upinde munamato iyoyo. Haleluya. Haleluya. Zvakanaka. Ndinovimba kuti wana chamadzidza pachidzidzo ichi wavakuziva basa rako, wavakuziva kuti une zvokuita zvaunotarisirwa kuita muimba yaMwari. Hausirimo kungogara wakayeva vamwe vachiita uchitogunun'una kuti havasi kunyatsoita nomazvo. Ita iwewe nomazvo tione. Haleluya. Saka ndinofara kuti pane zvamadzidza, uye kubva nhasi maonero amunoita chechi asiyana, maakufamba pamwe chete navamwe. Haleluya. Ndoda kuti ndikunamatireko zvino tisati tapeta munamato wedu. Baba, nezita raJesu Kristu ndinokutendai, ndinopa mbiri nekudzo kwamuri. Ndinoda kutendai nokuda kwemhuri yese yandasangana nayo pazuva ranhasi pamunamato wedu. Ndinotaura chiropafadzo pamusoro pomumwe nomumwe wavo nezita raJesu Kristu. Ndinotaura kuti chiropadzo chaMwari chiri kushanda muimba imwe neimwe yevanhu vatiri kusangana navo munamato uno nezita raJesu Kristu. Ndinotaura chiropafadzo. Vanoropafadzwa pavanobuda, vanoropafadzwa pavanoita mabasa avo, vanoropafadzwa pavanopinda mudzimba dzavo, pavanenge vari mudzimba dzavo, vanoropafadzwa panzendo, vanoropafadzwa pane zvese zvavanoita mukati muupenyu hwavo. Mabhizinesi avo akaropafadzwa, minda yavo yakaropafadzwa, inounza gora guru. Mabasa avo ese nemhindu dzese dzavanoita dzakaropafadzwa, dzinounza chimuko, dzinounza mari, dzinovafumisa nokuvapundusa nezita raJesu Kristu. Saka ndinokurayira, bvisa ruoko rwako pamusoro pevana vaMwari vandiri kunamata navo pazuva ranhasi. Vana vaMwari vari nhengo dzechechi ino nezita raJesu Kristu. Ndinokudzingira kure nezita raJesu Kristu. Ndinodzingira kure zvirwere, ndinodzingira kure marwadzo, ndinodzingira kure kushanda kwose kwakaipa nezita raJesu Kristu. Ndichitaura rugare munyama yako, rugare mugumbo iroro ranga richirwadza. Ndinotaura rugare, uye ndinodzivisa iko zvino kuti gumbo iroro raporeswa nezita raJesu Kristu. Harichagoni kuramba richikunetsa nezita raJesu Kristu. Tadzingira kure marwadzo iyoyo, tadzingira kure chirwere changa chiri kukanganisa gumbo iroro muzita raJesu Kristu. Harichagurwi sezvanga zvakatarisirwa muzita raJesu Kristu. Baba, tinokutendai, tinopa mbiri nekudzo kwamuri muzita raJesu Kristu.
amen, haleluya. Zvakanaka. Ngatisangane zvakare musvondo rinouya tichisangana pamwe chete patichange tine chidyo uye inge iri svondo yedu yesungano. Mutererese pazviziviso zvatiri kupai tichipedza munamato, teresai zviziviso izvozvo motungamirirwa neurongwa ihwo hwatinokupai. Mwari vakuropafadzei uye muchava nesvondo rakanaka, amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Zvidzidzo zvekuvamba zviri kuenderera mberi. Taurai nevatungamiriri venyu kana mufudzi wedu mutange zvidzidzo izvi. Muchida kupa mipiro yenyu neEcocash, rovai nhamba dzinoti *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Kubva musi wa3 kusvika 5 chikunguru tichange tiine musangano wevatungamiriri vemapoka pasi rose ICLC. Munonyoresa ne$10. Tizivisei kana muchigona kuupinda tikunyoresei. Svondo inouya ndiyo yekutanga pamwedzi wachikunguru, saka tichange tiri kutsanya musi uyu tichitenda Mwari nekuda kwemwedzi wachikumwi pamwe nokunyengeterera mabasa edu mumwedzi wachikunguru. Ndiyo ichange iri svondo yedu yesungano, saka gadzirirai kupa mari dzekutsigira mabasa eshumiro yedu musi uyu. Ndiyo svondo yatichadya chidyo, saka gadzirirai chingwa nechinwiwa zvokushandisa musi uyu. Isvondo zvekare yatichapa Mwari nhendo inova mipiro yekuvatenda nokuti tasvika pakati pegore rino. Musi wemugovera 1 chikunguru, vatendi vose vechechi yeChrist Embassy pasi rose vachange vachiparidzira vanhu vhangeri munzvimbo dzavanogara. Richange riri zuva rekukohwa mweya yevanhu, saka kwauri ikoko zvipe nguva yekuparidzira vanhu vhangeri, utizivise vaunenge wagona kutendeusa. Ivai nesvondo rakanaka.